Tichakumbira Abiot Zaranyika usimudze ruoko rwako rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini Abiot Zaranyika ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Isako ruoko rwako pasi. Tichakumbirawo David Zeka Jake uite zvimwe chete izvozvo wosimudza ruoko rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini David Zeka Jake ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisikanyeperi Mwari kana mambo. Maita henyu moisa ruoko rwenyu pasi. Tichakumbira Abiot utaure muchidimbu woti gaga uchireva pane dambudziko raita kuti umomharira David Zeka wotaura hako wakagara asi wotaura zvinonzwika. Mune ukama here? Munhu yakanga akarohwa nayo. Alright. Mai vako vari Vakashayika. Rini? 29 gore rineri. Vakashayika mai vakanga vachiri kufambidzana here naDavid? Vanga vasikachadzwisisani. Vakange vaine mhuri here? Vane vana here vavakaita pamwe chete? Alright. Ungazive here kuti vakagara vese nguva yakareba sei? Iwewo pavakanga vachiri kufambidzana navo makanga muchitogarisana here? Okay. Alright. Iwo ni makore mangani? Alright. Baba wako vari kupi? Une vanin'ina here kana vakoma? Alright. Vari kupi? Alright. Choda kunzwa ndokunda kumasho. Chada kunzwa kuna David. Tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yauri kupomerwa. Tinotenda Mwari. Muchandipomerwa iki pandiri handina mhosva Zaranyika. Sekutsanangura kwaita chikunzai. Ini ndakaroora Steve Zaranyika. Ndakavaroora tese 2016. Ukanoora kumba kwavo kuberengwa 2017. Hanzi Stevani Zaranyika. Ndikaenda kunoora kumba kwavo 2017 naMarch. Kakanga 6 March. Ndaroora Steve Zaranyika. Takaita effort yokuti titame kubva kumberengwa tichiuya kunzvimbo ino yedomboshava. Takawirirana navadzimai kuti titore vana David Zaranyika naTambi Zaranyika. Tikaoneka kumberengwa kunana Tezvara kuti ndiro danho rataakutora. Kuda kuti kunyange imba yanga iri kumberengwa yanga ichigara Steve Zaranyika mushure mekunge awanikwa neni takawirirana muzvakare kuti sisi tatoisiya tatosiyira baba vanonyorwa Zaranyika vakatorisa birth certificate. Ndovakatorisa birth certificate kuna vadzimai vangu vakashaya. Saka takauya nevana vedu tikavaka mushava tichikira pana Sakuchongo.
takagara 3 months tichidozha panzira takachakira naisa kuchirongwa tikataka kuchivaka pasitendi yatanga tatenga machirongwa munhu akavaka imba iyo ndini kumana kuyaibasira tikaipedza kusvika parufu takusvika parufu tikabva tatsvaka munhu aitibatsira kuti tiipedzise imba iyaiya ndoda kuti ndadaona munhu arimo vakasikuka pamaka zvadaro baba maka ndiani ndevapi vaita sei ndovari pamwe vakazosakisa kuti vakazobatsira kuti tipedze kuvaka imba iyi vaibatsira kukupai material here kana kuti kubatsirana pakutovaka material tibatsira pakupedzisa kuvaka payo. Alright, it's okay. Ndezvegore ripi? 2018. Alright. Takagara pababa nevana homumisitiro wakaita nini ndine musha pachipatiko ndichibva pachipatiko ndichiuya tichizoona ya mudzimai ashaya musi wa 29 June mandiri musi wa 29 June gore rino. Ende yenyu mukomana uyu handingamuenda muziko naye kana mwanzazi yake tatu handingamuenda muziko naye chigariro chose kubva patakawanana navadzimai pane zvakaipa zvakanga achiita achitsiura nemai vake ndichitotsiurawo mai vake ndanokudzai mwana zvakanaka aiita sei mukomana mvura rainakutama muntu akada kunyarara aingonyarara. Okay. Ndoda kuzinaikukomana kana ari zvanenge ari tichinangai panyaya yemusha right panyaya yemusha pakafa vadzimai handizivi kuti kana achiti inini ndakamunetsana naye nenhau yemusha ari kuuya chii ndichadawawa kuti anditsanangurire ndaimutumire mamesages imi mamuna kumutumira here right chakaitika ndechekudai vana tezvara vangu inini vakauyawo panhamo vauya panhamo pakarongwa zuva renyanadzo inini havana kundidaidza saka pane mwana sekutsanangura kwaita mwana mukuru musikana anonzi Maria. Mwana musikana akandifonera inini achitori pabhazi achiti ndoda kuuya kuti ndaradza mama ndakana mwana ndakafonera ndira nebhazi ndikavati ndikeza ndikutumirei mari paecocash ndokubva auya saka auya right it's okay tinoda kunzwisisa panyaya yemusha muri kuda kutora musha here muri kuda kubvisa vana here muri kuti musha ndewenyu here muri kuti kudii muna agreement of sale here mazvita henyu nyaya yemusha handina kana zuva rimwe randakati ndikuda kutora musha inini chitsidzo changu inini navadzimai chaichii chekuti vana ava vana vavo ava ndi vatatu ndo vanofanira kugara ipapo nanavasino chitsidzo chandinazvo inini pavana ava handina kunesana naikomana uyu mungoro akatsamwira kuti ndatumira mari Maria akundifonera ini ndachinditupirira achiti muri kufonera mari pakani ndekwamaneni ndiyakuti ndekwamaneni iwe wizodza kuti ndekwamaneni aunizivi here rapi akabva achindibhuroka ini pafoni pana manini vanga vachigarapo vakanosvika vadzimai zuva rekazosendera meseji kuti iwe api maitiro akuita aya inini ndiwa ndikutaurisa baba vako hongu iwe muna baba vako kuzviziva asi nyaya iri ndekuti kana iri nhaku yesichenji orai zvakanaka pane here vamwe vari mudare vane chavada kutaurawo vanoziva nyaya iyi zita renyu ndiani baba ani muri chii panyaya iyi orai taurai ini chinonyanyisa kunetsa ingataura zvakanaka kuti ari kutuka kushakati hauna kusenda nezedhikizakapweza machi hauna kusenda nezedhikizakapweza vasikuru mamesages ese lakashona kudada madzimba
ndinawo ndinawo sasa achabereka akati kuti ndafunga kutenga imba ndoda kutenga state ndabona vamuna kuchechi vanotengesa ndobva anotaridza mari yake ndakaaaaaa yangu chindaoita sei ndobva atenga kati akundaiti ndikati saka right zvawatenga state woita sei project yakafuya ndiinogara yazvazii ndikazi hai unokangoudze kuti kamukaonawo aripo usati musamo saka kuti ndiani ingozoati instead ndakatengira vana vana akabvisa mari yake kwese akabvisa mari yake akatenga state akadhavisa zvinhu izvi zvizhinji zvakunotaura kutinetsa kuti iko zvinezi patakaita semupasha kana achiti mudzimai wake ndaida kuziva chaakaita pakufa kumukazi akaroora here kana munhu vakadhana wakabvisa vashoko 300 pamusoro uyu akaroora here kwenyu aiwa pindurai mubvunzo tati akaroora here saka munogoti asi mukwasha wenyu sei mukwasha wangu simukwasha kana ari mukwasha akutawo pakafa mukadzi wake kuti zitatimura nemukadzi wangu pakafa mukadzi wangu ndakaitawo zvakati aiwa nhasi hakuna kuzotongwa nyaya zvakaitika parufu. Nhasi pari kutaurwa nyaya yenzvimbo pamusoro pevana nemagariro avo uye nepati yemukwasha wenyu ro yake yakapuleya pakuwanikwa kwomusha ndo zviripo zviri kutaurwa nhasi. Paakatenga stendi vakanga vakufambidzana here naDavid. Saka munoziva sei kuti mari yamakaratidzwa yakanga isina kubva kuna David? Aiwa, ipapo manje vashoko hamugoni kupaziva nokuti vanhu kana vachidanana zvavanoitirana hamuzvizive. Taurai ndosaka takupai mukana zvamunoziva zvacho zvii. iye chero kuitiswa driving yaakaroita achida test wakaiswa nazvo mozviziva sei? ndaiva maigara pamwe chete navo? ini ndaingosvikangwa zvanzi yangu ndaigara pasi. Zvakanaka, gara henyu pasi. Chakumbira pane umwe here ane chimwe chaada kutaura? Chakumbira kuti pane vatinechipa mukana mutaure zvinhu zvamune muchiziva zvamune umbo nazvo zvamusingafungidziri kuitira kuti tikasike tafamba. Taurai yamo. Zita renyu ndimani? Miss Jake Ndaibe. Okay. Okay. Kati ndinoda kumuroora mudzimai wandakaona Betbridge. Akanditora tikaenda tikanorara Betbridge vashanda Spiro. Tikanorara kaishanda ipapo. Mangwanani achona tinofanira tisifaikanzizanda zimadetsi. Tikamuka tichienda kumberengo. Tikawana akatotimirira pamashops. Taitori nemota ine motikari yedu. Tikaona yakatotimirira pamashops. Tikaenda mumba mazipiwe ndoma takasvikira iye mboro wangu atomupinda akatondiudza kuti ndomumba mangu tete ndo zvinhu zvangu zvandakatenga izvi ati mboro wangu unogona kuona zveshuwa. Tikaroora ini ndindakapiwa mari nehanzvadzi yangu zvokuti yakanga yabva kunani kana kuti kunani bati ndinema ndibhegi remari yekuroora. Mari yakakabvisa yemari yesu more than 1,000 nuts. Munya yakadura asi muruza kuti more than 1,000. Marands is 700 kuti handichazivi kuti mafigures achona akamira sei. Isolo kwakure. Tikamuroora wangu tikabva naye kumberengo. Vakatoti apiwa maoko menyu. Iye akati handichasara. Tikabva naye kumberengo. Ndikaenda naye kuchakongo kwachungu. Zvavari kutaura zvokuti akadzidziswa driver's license chichi. Uya anga anosenzana kuti rohwani akatodzidza kudrive achipedza chikoro. Akapedzera chikoro pakashanda kucherowani aitodriva kuti haana kudzidzira kuti aroora Spiro aiwa izvo zvavanhu Bara zvakanaka tete, garai pasi vadare.
tokumbirawo kana paine zvamunoda kunzwa. Vana tete makauya here panhamo iyi? Pane heriwo kwenyu vakauya panhamo yaSpirit? Ndiri tete wake wani. Panguva iyo ndandisiripo. Okay. Kumbe ndakazomufuna ndakungobata hangu panguva iyo ndaiva ndisiripo. Okay. Kumba vangu ndogara ndiri wani, ndogara nagogo vachivakurawo. Saka nhamo dzacho ndavaindifonera vachimbondudza vakati adzatora mazuva. Asi pakashayika mudzimai wenyu vakanga vachiri kufambidzana here naDavid? naDavid kana muroora wangu vaitofambidzana kana vakazokuda mazuva kwavazochaika muroora yakatonditenga ndotonembedza anga achinditengera vachifambidzana tinotaura tese pagrupu. Zvakanaka, garai pasi. Inoita kubvunza angakabhesi kuti izvo chavamangarira iwewe chii chaifanana chaita kuti nyaya iyoyo kudai chekuti vaisenda mameseji vachiti hazviiti kuti vatawo pagaro apo ndingamukusiyire novaita noda kwemeseji yaandiseri manze andingakusiira haungambogari pamba ipapo hapangambogari noda kwemeseji yaandiseri baba vako vakutaura kuti inini ndinonge ndichida zvinotumiruri takatofika muchairo kuti vana havagari ndozvataurwa fanani vachitifunga kuti vana vagari aizvotisei iweyo iwewe tione mameseji acho. Iwewo wakanga wambosendawo meseji yekuti kudii? Tione mameseji acho ese awakatumira iwewe nawo wakatumirwa acho. Mwana akanga ati chii baba kwamuri pamakazopindurana naye? Mwana zvakandiita mushure mekunge ndati mwana hanzvadzi yake uya ndakamba mari kuti auye kuneradza ari kutotuka ini achiti wamubira chii ndisina ukama here newe. Tione meseji dzacho. apa pakushakaita kuti nai amatogara everyday amushaka pakashaya andogara uipo pakashaya aiwa nekuti kurarama kwaiswa maita mamuchigara everyday kunezigara everyday ndatsavangorenge ndimwe musha kwakachipasi nemumwe musha nemudzimai sasa zvandimwe musha ndaigara ndichiuya andinoona manje handina dambudziko randakaita nemwana wamushokwadi handina iye kufunga kwake nditenderei kuti nditaurewo zvandataura mwana uyu ndandiri akanofa kusimutima akatsanangura kuti mavari meriti handika pakunotora bheria order vatatsanga kune ava vandisano vangu ava vaoni vakutaura zvakuti vakabva mari havadi havaona right vanoona vacho vakamushita mwana uyu kuti no ngatichii vangari simu pamubhedha mungazinda ndakutorera ndakamuisa polisi handika saka kuti polisi ifambe pane vachida bheria order kana death certificate hazvina kuzotsika zvese izvozvo ndoda kuti ivo vaoita metsi yavo ivo rachizvara kuti nokuti vangomuti ari meriti nyaya yemari iyi inogona kutorwa inadisvadaavanavava vachitaurawo mameseji auri kuti wakatumirwa uchishungurudzwa nababa ari papi? Nokuti mameseji andiri kuona apa muri kutaudzana zvakanaka nakawanda zvese zvenhamo nechii zvese muchiwirirana pawazoshungurudzwa nepapi? vamwe vanaaakadi makipanyama vakadi havapo nyaya imwe yatsamwira kuti uyu mwana uyu musikana muhombe uyu mariya uyu ndikaitaura chiti havamudiya uyagare mabaa iye handazi havamudi nditakutsara nechiti pakauya pafanaaaa naye iye ana effort kumutsvaka mari tani adzoke kumusha mwana uya unofundira chitangura saka kuti dzosai muda kumusha inini ndinozaivana vadzimbe muzere vangu muri 3 ndimwe kugara baba
tusaini karibu Maria na Agnes Maria ndio mkuu uje kujaje baba wa mshiti na tano watu na baba wa mshiti basi wewe ndio sei basi kupale na Maria shakati ya na wanayasha baraba baba baramba na maika bakatangua jiji bali kwa baba wao batangwa jiji mai bachiye ukakutima na mama ndokushiyenda kwemuriwe bana ndokushotora abi na tanki abato wamukati abato balese ora zvakanaka ngaitikumbire mama but mamessages aya ari kuratidza kuti pane atatanga kuona ari kuratidza kuti vanga vachitaudzana zvakanaka vachiudzana zvenhamo vachibatana maoko vachiita sei zvese. Iyi meseji yekupedzisira ndaona yakati rebei yanga ichitumirwa nababa vachipindura uyu akati kune ava vafanira kutsika pamba. Saka baba vari kuti musanetseke kutsvaga death certificate remudzimai wangu, ndiri kuzvifambira. Iwo wakati ndisatsike pamba pangu namai vako, tisi takakubvisai kwama muchigara tiri kuchengetai. Saka vari kutoedza kutotsanangurira uyu kuti haana kodzero yekuvabhana kusvika pamba pavo, asi ava pakunyora kwavari kuti vari kuratidza kuti havana kuitisa nharo dzekuti toda kuuya chete. Vari kungomurimainda kuti hauna simba rekunditi ndisauye pamba. Ora zvakanaka, imbobudai panze kwemaminitsi mashomanana munodaidzwa zvakare munhu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ko Christmas yasvika ikaya skada gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyaskana. Ini ndakatokukuone munin'ina wangu. Zvinondashaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharondo yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwana pimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani. Yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hama peshe uchiri pano? Tichiri pano tandadona. Negitara here naibaba peshe. Unoziva pamba parapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasunungudzwa pamba pari right. Wapowa sarupu here nagadi. Hapana kana problem boss tongovanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinenge ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Naibaba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Right. Pana angari pe pa fast kwezara ya. Parufu. Agora não angari. Ai wandu varume vaiklema kuti ndo wana baba pamushe. Kutani. Zvanzi namambo panhamo paSpiro varume vangani vakauya vachiklema kuti vane ukama naSpiro kuti varume vaSpiro. Hai ndiyo wakauya kwasha mati ya mabhei mati anakuya pala pala. Hai ndokuda tasina kusangati muhandi nakuti asi pachitati kwasha wekunzi. Ipapo taklarifirana pekutanga mambo takaunza 300 bhodhi chimukazwa kukwasha. Asi mataura kuti panhamo haana kuuya uye haana chakaita. Kunhamo wakauya asi kuti kuuya kwaita waingouya waya vanhu vavodzokera kumamai. Vambo zvavari kubvunza kuna vanga varipo
vari kuti panhambo pazara nyika pane varume vangani vakaya vachititi vakamufambidzana naSpiri. Hapana, takatosimudza Yesu mupasha kuti titaura. Hapana kuita noizi. Hapana. Zvinhu zvine zvamadzivirwa usati chida kunzwawo pamwe zvakaitika ndezveita munhasi. Right, iwe mudzimai mukuru wako kuti unenge mudzimai vari pano. Okay. Alright. Saka avo wakanga waroora mamwe muchato wakaita sei? Yanga iri customary, yes. Right, mana ada chekutaura here? Pamabuda panzako maenda kurodza pfungwa. Pane here ane mamashoko aakuda kuti ataure anogona kutibatsira kuti tiite solution yatindazi. Iwe mfana wacho uri kugara pamba iwe? Okay. Papa wako uripo? Ichibva kwakuberekwa? Baba wako uripo iwe? Ukaenda kuchikoro uri ipapo? Ndanzwa kuti muri vana vatatu. Vamwe wako? Mumwe akatoroorwa munomudongodza ari munomudomboshapa. Chii chaita kuti asauyewo panyaya yakakosha kudai? Chaita kuti usakuedze kutanga wenyaya yakakosha kudai inokonzera Yesu? ari kubasa. Ari basa. Ko mumwe wacho? Mumwe wacho ari kumusha kwamatatu. Pane here paunonyatsonetsana paunogona kuti mudhara vari kukanganisira pakati panoita kuti paite mamesages andiri ndamboona hangu amai kuchidanana namudhara wako. Chii chiri kunyanyakunonetsa? Uyezve zvazotanga sei amai vashaya? Zvaingoitika here mumashure? Zvakaita kuti amai vachitora kurei tatisingandibakaidesikarewanhu pafoni zvekuti vakauya kumba ungaita vabati pafoni asinautaurejesi chaiva chikonzere chii? handizvoziva museki wauyu namadasina kumbokunawaza. Aiwa, iwe ukati taisataura tese iwe uri mwana wakugona kutitaurira ini nekuti ndaisataura navo saka zvino ndovanga uri semwana kawangaitaura kuti handisitaura namudhara hatitaura tese namudhara mwana iwe ndonotozvidurura akitaura namudhara. Chii chaachiita kuti usataura namudhara iwe? Nezvaitika kuti ukama waona mama wanga wauri saka kuzokuti pamwe racho ndaingowonawo nemadziso aita sei uchingotarisa uri chinyarara zvauzotauri semwana saka ndozvinhu zvacho zvotoaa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  iwewe wanga uchichengeta mhuri handiti muri pamwe chete ukashaya mudzimai wako are you offering any help kune mhuri since ndatonzwa kuti mwakatoroorwa mwari upo saka asara pamushande huu nazvita zvimama help chishuvo sei vanga vari vanhu yanga iripo and inenyotoripo papfungwa dzangu right zvairipo kubatsira sei semwana right ndivabatsiri manje dambudziko raivo nderekuti iwo uyakanebhuloka handika anebhuloka kudaro vanhu vanatezvara vangu handika vakatanga mashoko ekuti hauna kuora handimona manje nechikonzero chokuti vaida ivo kuti vatitekuova pamba mapfundo angu vatitekuova pamba ndinganongoti kunhu zvandinongokurudzirana iwe pfungwa dzako vafunguiro pachena ari handitika mwanakomangara pfungwa dzako pamusoro pemusha uyu nemhuri dzakamira kwakamira pano ine handamboshinda mangu vana ava ndichibva navo vairogwa kuinini zvinotombwa dzinoitika kuti vana vaziva tototi nemukadzi vese vavachinga zvimweni asi vaikuirana kwangu nani nemudzimai
saka chituru changu nanhasi ndichingoti toti vangogara ipapa asi chandisingani manje ndekuti vadzingane sezvakaita kune uyu musikana kunzi akaroorwa yokutanga saka kuti musikana akadzingwa adzoka haana kuroorwa here asi kumoni haana anga akaroorwa nyaya inotoripo yanoziva vasati vashaya mama vakatikumbira kuti ndikuda kunoona mwana wakaroorwa akaroorwa chokwadi apa akatitema nebhemba tikati endai kunoona kuchii vasingazisa zvakanaka nechii nemurume saka vakaitika kudzinga dzimwe handadzi ndinanzodza ndakadzinga zvakaitika sisi vakauya kumba kubva vachawakarura 25 azandaroa sisi vauya kumba takagara navo pasi ozivani kunakati mukoma ndichikungorota mama wachikwenditi enda kumba kuvanga padachite sei ngaikuno pandataura nemurume wavo kanza ndokumbira kumbotoro sisi venyu 2 minutes pane zvinhu zviri kunetsa kakusiri kunzivisa zvinodaichi zive kukamba kubva ndatiaaiuye ngavaita sei vauya kuno vauya kuno kubva ndagara navo pasi kana nyaya yakamira sei kusisi ndinongorota mama chimoti ndachi kumba kuvamwe enda kumba kuvamwe kunobva ndati hachi haisi problem ngaita sei ngatigarisikairi ndinoenda kubasa everyday so zvakazoitika ndikuti sisi vakatanga kufarira kugara mushokera kuti ainyaipa kumba kudaina vakati uyaitikuva kuti ona iwewe taura pacho sisi kana vaifana kugara mushokera vaihura here handizozivi sisoko wadzinga here pamusha handina makadetsana ina sisi zvinozikana papa kuti zazoitika ndakavatsiura ndati inini sisi onai kuno hamuna vanhu vamunoziva kuno kushokera kuti makauya tese tibatsirana kana tichibatsirana ngatigarei pamwe chete sehama tionesane mwana wamai wako baba wamwe chete pana musechisiyanzadzi yakuti tigare pasi tionesane kubva sisi vatsamwa sisi vakabva pamwe vaita wiki asiri pamwe achitogara samwe padana kuna saka baba wakauya sisi wakauya pamusha wagame chaipo kuti aende kumusha chaipo ona zvakanaka iwe unofungidzira kuti une anything here chauchada kuti ubatsire mhuri kana kuti uite zvakafa vadzimai uiza maoko kuti anosiya zvangu zvakanaka because zvandakufunga panapa ava navo nedzimwe mhuri dzine dzakuva kuti vamwe vakuda kuuya uzoita sei kuzotora musha wacho iwewe maitesi ako ndei nekuti orati mudzimai wako akashaya nekuti urambe uchiuya pamusha ini interest yangu nekuti mudzimai wangu wanendakaroora 1 2 takatakatsidzirana kana vevana vavo handina chinhu chinhu chandoda uye chandinoona uye chatakaonesana nevadzimai urati musha ndewavo vana musha nemweziva ndikati ndewangu vana ndewangu musha ndewangu asi munogirwa nevana yavo saka chikunetsa pamusha chikunetsa panditoziva chikunetsa musha ndowakurwira muri vaizvi makawanda iwo ruda musha nekuti uri kuti mudzimai uyu takaita musha tese handizve unakuinde mudzimai wako uyu pachena aenda achifarawo kuti anzwise kuti uchine attachment here kumhuri mudzimai wangu ifambidzana naye kanzi kuti akashaya iwewe do you still have anything to do nemhuri iyi iwewo ukurire pachena because mudzimai wako akachikushaya nguva yesei kumba kwako uchitiza uchienda ada kuti achiziva kuti uchine attachment here uku ndozvatoa kuti dara tizive kuti iwewe interest yako pane vana vakura interest yako ichiri yei zvakanaka interest yevana sezvanotaura indetaura kuti ndinhu akaroora uye chitidzo ndechatataurana mudzimai ukatsika muchizini ndochokwadi kuti aizviziva kuti nhamo yakairi saka baba inini sebapurira takada nemufi unoda mashezi here pamusha pamusha paunoda mashezi here ekuti inondakaisa chakati kana zvakaipei kuwasiya vana ava sevanhu vakura above 18 kuwasiya vachizviraramira vari pamba pamai vavo zvakanaka mambo vangu nyaya inokuti ndingoti uyu ana baba vake uye ndakatotora vana vaivana kukura manje zvakutukura manje chinozoitika ndizozivi kuzi ana baba vake
andika musha uyu majika auzobaba haka saka ndakuenda kuchikura kuzoendete kuti apa chizomuninite kana vabatsukidzana nababa vake kuzokuti achida baba vake saka nyaya iripo ndeyekuti tikautorerwa musha kwete nababa andikadaro ownership andika kamwe in charge achiri kuti ndikuda kuti vanaka akachidari uyu hataone zviri straight anoita achidaisu achifundodzera dararo kuona mwari wedu uyu anoda musha ndonyaya iripo achine mainterest pamusha paipa haasi kufara nazvo kuti vana havazogara ugaro hwavo vari pamusha iwe ndo akachengeta vanavo ade saka chiri kunetsa chii kuwasira musha sekusira kwako uchangoita kudziaamarangano izvakachinipisa muchiwavo saka wasiyeka wagarira vachiita zvavanoda don't ever kupindira nyaya dzavo ivo vanozivana vana munhu mumwe chete baba wavo mumwe chete ihama sekutaura kwaita handazi dzake ko ukavasiya vachizobva maissues avo ega iwe usapindire zvine basa reko zvinokuafecta chii zvinotokupa more time yekuti uchiatenda to your first family azvida kuziva kana vazvisuma saizvozvima kwavo right pana nechekutaura tiwedza kudzikinura murume anenge aroremerwa nedzimba mbiri but imba imagine hakusina mudzimai musanidzane nevana siya vana vazvivaramirende ndeyavo above 18 vakutozviitira zvinhu zvavo mwakarorwa udeagere pamusha unless kana wauya kudare unochiti mambo edu unowo musha uyu because ndine zvinhu zvandakaisawo vana vangavavi hatina kuya ndichidero handiti pana mapamasa mundu vanongoisira pandango yachidaro uye anakuendesana naye ora tine mutongo uri pano watichateera watichaverenga pano pamusoro wemaka dare rasvika pamutongo wekuti garisanai zvakanaka semhuri abiot zara nyika remekedza david zeka Jake Sabata.